Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions ruregerero vedare nekuda kwekuti sound quality yacho ichange iri very poor because ndiri kurekodha episode iyi ndiri panzira. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so hanzi mukomana chimakadi ndinokumbirawo kuti kana mava kupostawo nyaya yangu postaiwo nyaya yangu asi muposte makavigawo chitupa changu. Inini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa. Ndainge ndichiita basa rekuba mudzimba dzevanhu. Ndaipinda dzimba dzevanhu nepahwindo. Ndaiba kunyangwe ari masikati asi ndaisabatwa nekuda kwekuti ndainge ndakabikwa nasekuru vangu avo vanova vari ivo vakazvara amai vangu. Mukoma kuba kwangu kwainge kuine kamwe kashave nekuti kunyangwe kana paine security yakadii ndaikwanisa kupinda. Zvakaitika last year mukoma ndezvekuti mainge muri muna November ndainge ndawana mukoto wekutengesa nyama yembudzi nenyama yehuku dziya dzemaroad runner not mabroilers ayaya. Ndakabva ndatanga kupinda mumamisha ndichiba mbudzi sezvatainge tichingoita makore ose. Zvino zvatainge tava kuita mukomanashi taitoba mbudzi tobva taiuraya tobva tabvisa steak chete matumbu nemusoro tosiya tobva taenda zvedu nesteak iya. Takanetsa munharaunda zvekuti varume vakazoronga zvekuda kutigarira takabva tazozviziva tikabva tazoenda kune rimwe purazi. Saka taipinda mukomboni tobva taba zvinhu tichiuya tichitengesa zvinhu izvozvo kudhorobha. Zvataiita mukoma ndezvekudai masikati tinenge tichitengesa tichitsvaka information yenzvimbo iyoyo. Saka paiva nevamwe sekuru vainge vaine mombe dzavo dzainge dzakawandisa. Takatomboudzwa kuti pamba pavo apa nhongwe chinhu kana waya zvayo hanzi kana ukangonhonga kana chii zvacho pamba pavo unokwanisa kusangana nezvimwe zvinhu zvekuti haukwanise kuzozvipedza. Patakanzwa information iyi ndakabva ndangoti kwainge kuri kungotyawo kwevanhu vainge vachigarawo munharaunda imomo. Zvataita ndezvekuti munharaunda mose matinenge tapinda tinenge titoriwo nemamwe madzisawira edu anenge achiitawo zveumbavha because vanhu vazhinji vanoita zveumbavha vanoita sekudai so. Haubi munharaunda maunenge uchigara iwewe kana kuti munharaunda maunenge wakazvarirwa ukakurira imomo, asi zvaunoita ndezvekudai so unenge uine full information yemunharaunda umo maunenge wakakurira. Saka iwewe ndiwe unobva waenda neshamwari dzako kunharaunda ikoko kwaunenge wakakurira wobva wavapa information, unovapa full information about everything. Ivo pavanenge vava kupinda mungava muri mudzimba dzevanhu kana kuti mumatanga evanhu, iwewe unenge wakamira zvako nechekure kuitira kuti kana vakazobatwa havafe vakazombozivikanwa kuti ndiwe unenge wakavapa information. Zvekare kana iwewe uchida kuenda kunoba kune imwe nzvimbo, shamwari dzako dziya dzaunenge uchiwirirana nadzo mubasa iri rekuba ndidzo dzinokupa information according kunharaunda ikoko kwaanenge akakurira. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti takati tapiwa the full information yepamba pasekuru ivavo vainge vaine mombe dzavo idzo dzainge dzichinzi dzakawandisa because pamba pavo takatorakidzwa matanga. Paiva nematanga matatu awo ainge aine mombe tichitonzi dzimwe mombe dzacho dzainge dzichitogara mumaraini. But inini mukoma patakazoudzwa kuti pamba apa kunyangwe zvenyu mukada kupapinda but panorakidza kuti pane zvepo zvakasimbisisa, ndo maudzirwo atainge takaitwa nedzimwe mbavha idzo dzainge dzakakurirawo munharaunda imomo. But inini mukoma ndainge ndichizvitemba, ndakafunga zvekuda kuba mombe pamba pasekuru vaya. Takabudirira dhiri redu rese asi sevanhu vaifamba vachitengesa masikati takazonzwa vanhu vachiti sekuru vaya vainge vaswera vadaidzira kuti aba mombe yangu ngaadzorere. Isusu mukoma tainge tatouraya kudhara ende tainge tatodzokera kudhorobha. Patakazofonerwa tichiudzwa kuti sekuru ava vainge vachifamba pamusha woga woga vachitaura nyaya iyoyo yekuti kana muchizivawo uyo aba mombe yangu ndiri kukumbirawo kuti munge muchimuzivisa kuti
sere mombe yangu, nekuti kana akasadzosera mombe yangu munhu iyeye anokwanisa kuzosangana nematambudziko. Mukoma, isusu mombe iyi tainge titori mubishi, taiva nemotikari yedu iyo yatainge tichifamba nayo. Zvataiita ndezvekuti taiti kana tapedza kukata nyama yedu tichiisa mumapisi, imwe yacho taitopakeja tobva tatonamidzira mastickers aya emaprizes as if nyama iyoyo inenge yatobuda mubuchari, tobva tatanga kufamba tichitengesa mombe yedu. Saka patakafonerwa neumwe wedu uyo ainge atipa information iyoyo achiti varume kunoku zvinhu zvinoratidza kuti hazvina kumira zvakanaka, takabva tatomuudza kuti painge pasisina zvekuzviita ende taifanira kuti tirambe takashinga sevanhurume sezvo tainge takasarudza kuti tinge tichiita basa iri. Saka umwe wedu iye anoti sekuru vaya vakabva vaenda vakanoudza sabhuku kuti munhu wose ane chekuita nekushayikwa kwemombe yangu ndiri kuda kumugadzira. Iye shamwari yedu uyu ainge aripo ende sekuru vaya vakabva vazogadzira zvechokwadi nekuti ndiye akabva atanga kungozvimba makumbo. But kuti ange achidudzira kuti mombe idzi dzakabiwa nanhingi nanhingi chainge chiri chisungo chedu icho chatainge takaitirana kubva zvatainge takatanga kuita zvinhu izvozvizvi zvekuba. Taiti anenge abatwa haafanire kuti ange achipa information kungava kuri kumapurisa kunyange ukarohwa sei. Taiva nechisungo chedu icho chatainge takawirirana kuti kunyange ukabatwa nemapurisa, kunyange ukarohwa zvemutoo upi, asi hawaifanira kuti unge uchizotengesa vamwe vako. Saka uyu umwe wedu uyo ainge akatipa information yekuti mombe dzasekuru ivavo dzainge dzakawandisa zvekuti kana tikavabira kunyange mombe 1 kunyange mombe 2 vaisakwanisa kuzonotisa in time kuti mombe dzavo dzakashota because vaiva nemombe dzakawandisa. Sekuru ava handizive kuti mombe idzi dzainge dziri mombe dzemishonga here, because immediately takati tichingoba mombe iyoyo mangwana acho makuseniseni vainge vatozviziva. Zvimwe kuda zvinhu zvavo ndizvo zvainge zvakavazivisa kuti mombe yavo yainge yabiwa. Vakati vapedza kugadzira, patakanzwa kuti shamwari yedu ainge azvimba makumbo, takatombomushanyira shamwari yedu uyu asati ashayika, asi tainge tichingoitawo sekunge shamwari dzake. Iye akabva angotaura akati, vakomana, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditsvakirawo munhu anondibatsira. Takambozama kuti tinge tichitsvaka mubatsiri, asi kwose kwatainge tichingoenda tainge tichingoudzwa sango. Zvinhu izvi mukoma zvakaitika kuMount Darwin, zvava nemakore akati zvaiitika. Shamwari yedu uyu akazofa, asi musi wacho waakazofa akaita zvekuputika makumbo, ndokubva tazotumidzirwa meseji neumwe munin'ina wake tichinzwa kuti mukomana ainge asiko, hanzi ainge ashayika. Zvakaitika ndezvekuti parufu rwake hanzi vanhu vaiona mvura hanzi ichiita sekunge inosinina ichibuda mukofini make, ndokubva akasika avigwa because vanhu vainge vava kutya kuti anokwanisa kuzotogumisidzira aputika muviri wese sezvo ainge akaputika makumbo ake awo ainge akazvimba asati ashayika. Mukoma, nyaya iyi inogara ichingondistresa kunyange zvapo pava nemakore akati wandei. Kwandiri zvangu handina kana chandinoti ndakambosangana nacho, but kana ndikangotanga kufunga nenyaya iyoyiyi, mashoko awo akataurwa nasekuru ivavo anogara achingondiafekta, awo ekuti munhu wose ainge aine chekuita nemombe iyoyo vakamugadzira. Ende zveshuwa takabva taona proof yekuti sekuru ivavo vakatogadzira shamwari yedu because akatofa. Zvinhu izvi mukoma zvinogara zvichindistresa. Zvatova nemakore zvaiitika, but to me zvinoita like zvinhu izvozvo zvakaitika nezuro chaiye. Ndiri munhu wekuti ndiri kungorarama but ndisina kana zororo mupfungwa dzangu. Please ndiposterewo nyaya yangu, iyi ndiyowo secret yangu mukoma. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu iyo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. Hanzi ndinogara ndiine maregrets, ndinogara ndichingonzwa kustresseka kuti dai ndisina kumbogara ndakaenda ndikanoba mombe yasekuru ivavo. Ndinotya kuti zvimwe kuda mukunofa kwangu ndinokwanisa kuzofa rufu rwakafanana nerweshamwari yedu uyo watainge tichita zvekuba naye. Hey, kufa uchiita zvekuputika
makumbo. If you have any similar story, please munokwanisa kuuya nenyaya dzenyu mobva mandipa nyaya dzenyu ndobva ndazoposta. Apologies nekuda kwekuti ndiri kurekodha episode yedu iyi ndiri muroad, saka ndiri kutongorekodha nefoni chaiyo. Regai tibva taenda pameseji yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukomanashi, makadii zvenyu, how are you? Inini zvangu ndiri kurarama ndiri kunoko kuCanada. Hanzvadzi yangu yakaroorwa nen'anga, asi paakaroorwa ainge asina kutaura kuti murume wake ndo basa rake rekurapa. Izvi mukoma takazotozviziva mushure mekunge vanhu ava vava kudanana. Saka now as a family we are feeling as if murume uyu anenge akashandisa chiun'anga chake kuti ange achigadzira Muni'na wangu mukoma. I am not saying kuti I am against their marriage or their relationship, because zvinhu zvavo mukoma, it is so suspicious. First, the thing that happened mukoma nashi ndezvekuti inini nemai younger sister, we are all staying here in Canada. She was married before, but marriage yake yakazongotanga kungosheka, but now the evidence is there kuti chakakonzeresa kuti marriage yake itange kusheka inhau yekuti ainge ava kudanana nen'anga yake iyoyo yekuZimbabwe. Iye anoti hanzi vakangosangana paFacebook mushure mekunge akumbirawo mamwe marecipes ndokubva vazotanga kudanana. I don't know kuti kudanana kwavainge vava kuita vakadanana out of true love here kana kuti pane mishonga yakatoshandisirwa Muni'na wangu, because Muni'na wangu, she is so out of control about this man. Haadi kana kumbonzwa anything. As we are speaking right now, kubva gore zvaratanga, she has gone to Mukomanashi 4 times, and vanhu vanogara kunoku overseas, they know kuti how expensive it is kuti uite ma up and downs uchienda kuZimbabwe ikoko. The reason why it is because uyu murume wake uyu wacho ng'anga iyoyi yaari kudanana nayo, they have tried kuti vange vachimuapplyira visa rekuti ambouya kuzoshanya kunoku, but there are things hazvina kuzoendeka zvakanaka. Saka ndo zvava kungoita kuti iye anenge achingoflya achienda kuZimbabwe vachinoonana, then she doesn't even focus anymore on her work. Mukoma, zvinhu izvi zviri kuti stressa as a family. Takatombozama kuti tinge tichigara naye pasi, but hii mukoma takashaudwa tikabva taudzwa kuti we do not want to see her happy. Hanzi isusu we are the jealousy type. Yes, in her previous marriage pane zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika, but yes, we all know kuti kana tiri mumamarriages mukoma nashi matambudziko anowanikwa akasiyana siyana, but iye ari kushandisa that opportunity yekuti mumarriage mangu pandainge ndichisangana nematambudziko, why were you not so quick to react like the way that you are reacting now? But mukoma, zvinhu zviri kugara zvichingoti stressa kuti as of now each and every month anototi atotumira ng'anga yake iyoyo, or let me say murume wake, because iye anototi this is my husband. The only thing chiri kuita kuti asakwanisa kuchata nemurume uyu, it is because they are still going through their divorce, iye nemurume wake, because ivo bamunini vanorakidza kuti mukadzi wavo vachiri kumuda, so he is trying to fight, he is trying to delay the process, thinking kuti maybe Muni'na wangu achazorealiza kuti they should get back together for the sake of their kids. But as far as I know mukoma, my little sister is so crazy about ng'anga yake iyoyo yekuZimbabwe. They speak mukoma, ende kana ukavanzwa vachitaura unoona kuti Muni'na wangu is so desperate. She is so desperate zvekutoti akatombotaura nyaya yekuti it is far much better kuti ndirelocate zvangu ndichibva kuno kuCanada, then I move back to Zimbabwe. Ndakamubvunza kuti move back to where, because isusu mukoma takangouya kuAmerica tichiri vana vadiki, then our parents then they passed away, vakazoti vashaika vabereki vedu, ndo patakazouyawo kunoko kuCanada. So when she says that she wants to migrate back to Zimbabwe, it's a thing zvekutoti zvakatotinetsawo mukoma, semunhu wekutoti iyewo akararama upenyu hwake hwose ari kunoku kuoverseas. Mukoma, I don't know kuti murume uyu pane zvaakaita here Muni'na wangu. Ndiri
kumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune vedare. Please, we are looking for any kind of an assistance. Kana kuri kunzi vanhu ava vanodanana, no, I don't have anything against it, but ndiri kukumbirawo kuti mundipowo mapoints ekuti kana ndava kutaura nemunin'ina wangu, kana ndikamuudza chakati nechakati, maybe she will be quick to understand. Maybe we as a family, we are the ones that are putting too much pressure on her, and we have seen kuti when we put pressure on her, iye anobva aenda obva anoudza her so-called new husband. Please assist us kuti mwana uyu kana kuri kunzi pane mishonga inenge yakashandiswa paari, tingaitawo sei so that she can come back to her senses. She has totally ignored her kids mukoma. Her husband is the one who is staying with the kids as we are speaking right now. Arikudyiwa, she is seeing a brighter future for her and her husband to be. Sure mukoma kuputsa imba yake nekuda kweng'anga yakasangana nayo paFacebook. Please mukoma, kana mukandiposterawo nyaya yangu, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi inini ndiri overseas. Please, ndiri kukumbirawo kuti muge muchindibatsirawo kuti munin'ina wangu ndingataurawo naye sei paissue iyi yekuti iye ane murume wake uyo anoita zvekubatsira vanhu, hanzi ing'anga. Saka hanzi vakangosangana pasocial media, and now munin'ina wangu atova munhu wekutoti she wants to get married to this man, and ari kutoplana zvekutorelocata from Canada to Zimbabwe. Please, ngatitaurei navanzvadzi vedu ava mucomment section. Vedare, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.